what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo Zimbabwe manya dakabatesa Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Amen. Saka tiri kuenda kunoradzika baba wedu kune tende riri kumusoroko rakanyorwa kunzi Davsi Iro. Saka vamwe vese vari papa tiri kuenda ndipapa pane vanhu vakamira apa. Vakamira vari apa ndo patiri kuenda napo ipapa apa tichienda kwatiri kunoradzika baba tobva taenda tiri kudivi rekuno. Then vashoma vatichataura panapa ndo vachaenda nenzira iyo enda nepane mota yeDavsa. Tobva takwidza taenda pane matende nemacheziro. Ndo pachagara our chief mona nevanenge vari patuchaenda navo, then the rest netiri divi rekuno kuitira kuti tisazosanganisana pakufamba ndizvonai. Saka ndokumbira kuti topinda nepapa pane vari papa ndambona vanhu vachigadzikwa pasi asi ava vakamira vane nharo ndopa topinda napo ipapa. Ivo papa nevanhu vari papa vakamira ndopa tinopinda napa vamwe vese tobva tadaiso. Amen. Saka ndichakumbira chief mona wedu mashefu edu ari pakati pedu vagoye panapa, then ndokumbirawo vanoremekedzwa vashoma vagoye panapa nehama zvishoma dzisingadarike 5. Saka hama dzishoma dzisingadarike 6 panapa, then dzimwe dzese tochienda uko uko macheyazi edu atichazogara uko anenge asina ari limited. Amen. Saka ndokurawo chief mona mashefu edu our mayor, then respected dignitaries, then hama dzedu zvishoma dzinokwana idzo kuita 6 tiuye panapa as we begin the procession yekuenda kwatinoratidza baba. Inward, 10. Get to lift. Lift. What did you march on? Slow! March! Up! Out! Up! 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 In! Out! In! Up! Up! Out! Up.
Out. Left. Listen arms, first up, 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 right, repair to replace, get rest, replace, get rest. Pamsoroi, pamsoroi, pamsoroi. Pane nguva tichasiyira chaplain tsoka wotitungamirira muchikamu chinotevera. Vachiri kufamba itai musvike. Tinotenda Mwari zvikuru. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Muzita raJesu. Amen. Amen. Kana tiri kuti amen, tiri kuti tiri kutenderana here. Saka ndiri kuti amen ndokumbira kuti wari kutaura titaure dare rimwe chete ndizvo nai. Saka chinondinetsa ndechekuti vamwe vacho ndiwo vanenge vemuzera wangu wekuti panzi vanogarai pasi ndima makamira futi. Patiri kutokumbira vanhu vati vanyarare ndiri muri kutaura futi. Muzita raJesu. Ameni. Amen. Muzita raJesu. Ameni. Amen. Mwari ndiMwari wakanaka. Amen. Amen.
as we have arrived here ndo patida kuti pari kuradzikwa baba wedu. Amen. Saka tichipurira mberi neprogramu yedu, Mwari wachitiitira zvakanaka. Ndichakumbira kuti tese tisvike patinosumuka tiri patiri ipapo. Amen. Ndobva ndakumbirawo wana baba wakapfeka heti dzavo, wasina kupfeka uniform, takamira patakamira ipapo takanyarara. Amen. Kuti tisvike patinosvika pachikamu chekuremekedza gamba richipinzwa munzvimbo yavo yavari kuradzikwa. Haleluya. Saka nguva ino ndichakumbira kuti takanyarara ndisiye nguva yese kuna shefu ari pakati pedu achatitungamirira pakupa baba ruremekedzo rwekugumisira. Mwari wachiitira zvakanaka. Amen. Amen. Cottage! Cottage! Stand! Sparring part. Present! Arms up! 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 Sit up! Arms up! Up! Wallis with break cartridges. Load! Up! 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 Present! Up! 2, 3, fire! 2, 3, fire! 2, 3, fire! Unload! Up! Arms up! Up! Firing back! Present! Arms up! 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 Arms up! Up! Cottage, standard, east. Very good. Order, arms up! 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 Standard, east. Panguva ino regai tikumbire tichisiya nguva yese kumaWar Veterans vasvike pavanotiimbira chimbo chavo cheWar Veteran Anthem. Saka regai tisiye nguva yese kumaWar Vet vachiuya pavanotora nguva yese tichipfuurira mberi neprogramu yedu. Dead for this country, form up. We died for this country, yes.
rima hondo iyo yechiprenga inouya yakabate dzombo rusundunguko rwatisvikira masi yose yemuzimbabwe inouya kutitingamidza wapambepfumi vanonyunyuta umango wadzokera kuvaridzi masi yose yemuzimbabwe inouya kutitingamidza wapambepfumi vanonyunyuta umango wadzokera kuvaridzi totonga tonga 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 marudzi totonga tonga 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 marudzi totonga tonga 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 marudzi mugini mune rusununguko aminuka mukono aijowa vakafamba nenzira iyoyo yekuedza kubatsira Zimbabwe nyika yedu yaive munamo tongogara mukono waizowa wakafamba nenzira iyoyo yekuedza kubatsira Zimbabwe nyika yedu yaive munamo tinoedzawo kusemudzira kusemudzira rudzi rwedu rwevatema rucheremo namo tinoedzawo kusemudzira kusemudzira rudzi rwedu rwevatema rucheremo namo Kabila tonosangana tinotenda Mwari zvikuru. Amen. Tichipfuura mberi nepurogiramu yedu takuda kuti tisvike pachidanho chinotevera chekuiswa kwemaruwa. Haleluya. Saka ndichitaura kudai ndinokumbira vanhu ava kuti vauye pari kuiswa maruwa. Saka ruwa rekutanga riri kuiswa nefamily representative, ndinotenda kuti vawepo. Ruwa rechipiri Minister of State for Provincial Affairs, ndinotenda kuti vawepo. Ruwa rechitatu Commanding Zimbabwe National Army, ndinotenda kuti vawepo. Ruwa rechi4 Zimbabwe Republic Police. Ruwa rechi5 Commanding Zimbabwe Prison and Correctional Service. Ruwa rechi6 His Worship the Mayor of Marondera. From the Mayor of Marondera, then Runotera Marondera Rural District Council Chairperson. Rinotera racho Provincial Party Chairperson. Rinotera racho War Veteran League Provincial Chairperson. Rinotera racho ndokumbira kuti ari kumiririra pane wandiri kudaidzira wabva waenda kuti Provincial Party Chairperson wawepo. Kumashure kwenyu War Veterans League Provincial Chairperson vawepo handitika. Kumashure kwavo Ziliwako Provincial Chairperson. Kumashure kweiwavo War Collaborators Provincial Chairperson vanova ndivo vekugumisira. Tinotenda Mwari zvikuru. Amen. Saka maruwa edu tiri kuaisirwa nemutoo watataura. Haleluya.
saka tinotenda Mwari zvikuru. Regai ruwa redu rekutanga riri kuiswa nefamily rip tisiye vachiya kuzoisa ruwa rakamirira mhuri. Regai tisiye nguva yese kwavari vachiuya. Cottage 10. Ruva redu rinotevera riri kuiswa naHonorable Minister of State for Provincial Affairs. Wanowa ndiwo chief mona wedu. Regai tisiye nguva yese kwavari. Ruva redu rinotevera commanding Zimbabwe National Army. Tinotenda Mwari. Ruva redu rinotevera commanding Zimbabwe Republic Police. Then followed by Officer Commanding Zimbabwe Prisons and Correctional Services. His worship, the mayor of Marondera.
rinotevera marondera runowa district council chairperson. Then ruwa redu rinotevera riri kuiswa National Chairperson of Veterans Association, National Comrade Mao Mao. Go to provincial party chairperson. More Veterans League provincial chairperson. Beni ruwa ratinaro rekugumisira rakamirira zvakare mhuri yose. Rikatisiye nguva yose tichazoisirwa ruwa nevemhuri vose vakavasara vaisirwe ruwa ravo.
tinotenda Mwari nechikamu chamaruwa changa tiri pakati pedu chapera. Regai tipfuurire mberi neprogramu yedu. Regai nguva ino ndichakumbira kusiya nguva yese kuna Chief Mona wedu tichisvika patime of handing over of the flag. Kuna Amai. Amai. Gire makatarisa kuna minister. Tara Jesu tinotenda mazvita mutseno wakatendeka nenguva yatanga tiri pano. Tinokutendai Jehovha nekuti tendera kufambisa hurongwa hwose tichitungamirirwa nemi. Mweya mutsvene wenyu Jehovha ngaupfuurire mberi, utinyaradze semhuri, utinyaradze sedunhu, utinyaradze sevana, unyaradze mhuri mutsvene wakatendeka. Soko renyu ndizvo munotaura kuti ini ndakuenda asi ndichakusiyirai mweya munyaradzi. Ndiwo watiri kunamata masikati ano. Ngaupfuurire mberi nemhuri pasiwa naBaba. Tinokutendai mutsvene nekuti muri Mwari. Tinotenda Jehovha newabva kunzvimbo dzakasiyana kuuya kufambira basa iri. Ngavachengetwe nemi mutsvene wakatendeka as they depart from this place, O God. For your word says you bless us as we go and you bless us as we come in. We thank you, Father, for the same blessing that they drove them to this place. Ndiyo ngaidzokere navo Baba kunzvimbo dzavo, kumabasa avo, kumadunhu avo. Ngarivongwe zita renyu nekuti muri Mwari. Noti mbiri ikudzwe nekuti munoshamisa. Rudo rwaMwari Baba, kuwadzana kwaMweya Mutsvene zvigare nesu tose dzamara nekusingaperi muzita raJesu weNazareta. Amen. Nguva ino ndichakumbira chef ari pakati pedu achatitungamirira kuti tisvike pakuimba our national anthem. Mwari vachita zvakanaka, saka tichatatanga kuvapa nguva ndokumbira kuti vakagara tisumuke, wana baba vakagara tisumuke, uye wane heti dzavo dzandambokumbira dziya even dzemarasta panapa dzinombobviswa. Kwatechi, shine. Very important. Slow, arms up, up, up. National anthem, Shona version. 1, 2, 3, up. Easy.
Yes, we continue to give you the programs, the informative programs about our forgotten heroes. This is the program that we give you now and then, where we profile gallant sons and daughters of the second Chimurenga. Vakawanda vakaenda vakanotrena vakadzoka vakarwa hondo yechimurenga, vamwe vakaenda vakanotrena vakauya vakarwa hondo yechimurenga, asi vamwe havana kurarama. Nekudaro tiri kupa zvirongwa apo patiri kutaura aye zvino avave tikatoti kana kuti madhara nekuda kweage, asi panguva yavakaenda vakange vari vakomana nevasikana. Apo tiri kuti mumwe nemumwe anofanira kusiya nhoroondo yejuti raakaita muhondo yechimurenga. Nhasi tiri kupi? Tiri kumarondera uko kwatatevera Comrade Lalelani Lovu, ndo rakanga riri zita ravo rekuhondo, kuti timbodza kuti mukomana chii chakaita kuti regai ndisiye Zimbabwe ndikrosewo border nditeere vamwe vakomana ndinotrena ndidzoke ndirwire nyika yeZimbabwe kuti isununguke. Baba makadi tirapenyu kana muri wapenyu? Aya ku muri wapenyu munyatoonekwa chezvapenyu. Tinoitweda hapana. Nditi muri sei muri marondera? No, marondera makanaka, mvura iri kungonaya shoma shoma, saka vanorima vakurimawo. Kuri muchikuita sei? Isiso takabvira kare. Tingazvipedzere zvimwe. But kana mapechi ndopa munoswera muchitira. Takugara takugara chete. Vangogara nokuteerera vamwe nokuona zvokuitwa nani. Nditi ava ndokona futi welding equipment yakazara. Ndakagara ndiri makanika kubvira ndiri mwana mudiki, saka yakagara pandiri pese ndenge pane masimbi. Maoko anenge achingobu chete. Ndikufunga kuti munguva kana pandinofa futi paguva pangu anofa kuti masimbi akati wanda. Kuti chipoko chakamuka chinosaka nemasimbi iwana. Nditika ndopakanaka vanhu vada kuziva kuti murume watiri kutaura naye akazvarirwa kupi kana akaenda kuchikoro kunzvimbo ipi? Ini ndakazvarwa muno Marondera, muno Masvosve ndewo musha mangu. Saka ndazvarwa Masvosve, kuchikoro ndakaenda kuBenedict Mzeki College. Ndaenda kuBenedict Mzeki College ndakanoita up to 1969 or so. Then after ando pangonzi pakangodeclarewa naSmith independence paya 1965. Zvinazvo zvitifambira zvakanaka. Vamwe takati vamwe vakange vakutaura zvakawanda zvokuti izvo inonga tiri kukanganiswa. Tikaita kusangana navanhu vakasiyana siyana vaingotaura about kuti zviri kumboitika muno muZimbabwe zvinomboreva izvi zvaitika izvi. Saka tina kutozombo ina atisambozopedza kana izvi form 4 yachona ndakaona kuita form 3. After form 3 andazvirekedza. Pake pane kutaura kwakafanana ikoko inokuti izvo zvinhu zvikisina kusanogadzika zvakanaka bayo vanhu vazhinji vangu kusungwa ndio mazuva aisakurwa fodya zvinhu zvakati wandewande zvike zvaafekti. Saka ndabva kuBenedict Mzeki ndakambora kuti ndisenze ndikaona zvinhu zvachinazvi kusanofamba zvakanaka bayo. Ndio matakabva tasoona kuipa kwezvinhu manje ndokuti tikaita kusangana nevanhu vataiti nemurungu watakasinga taingomuona pabhuku but apa tikaita kusangana naye chai. Saka zvakatipa pfungwa dzokuti tinofunga vari kunzi vari kukurosa kana kuti vakaenda kuhondo kuri nani than zvitiri kuita. Saka ndo zvakasakisa kuti tikati kunge tabva tazoti tiende. Pamusoro paizvo zvakare tikati nemapoliticians akatisiyana siyana. Kunokwa Masvosve kuno tikati naJoseph Masangomai akanga aenda kuZambia, tikati necontact naye tikuziva kuti akaendako. Tikati vamwe vakuru vamwe vataigara vana Ganda vainge vakajoina ZAPU. Saka takatanga kutora mainterest nezvizvo especially independence year payakangodeclarewa iye. That talk yange yakutaura nezvaimani vatakubvunza kuti ari kunzi kudeclare independence kuita sei, zvakasumutsa zvinhu zvake zvakarara ndipo patakatanga kuita kuti azvitititi kuti kusvikwe ndo patakatangisa kuti takutangisa kuti no dai tenge taura kuziva more about it.
saka ndingati ndo matangisira atakaita ndo chikoro chandakapinda ichi paBenham Mzee zvinzi zvakaita paBenham Mzee college apo tikazobva ipapapa tato vanhu taakutaura kwakawanda nezvepolitics. Yeah, that's right. Atiti saka akazouya kana takakuudzei kuti shamwari ngaticross tindi kuZambia ndiani zvakaitika ndikuti izvo ndakari gore ripi kana mtiri ku alright tikurimember zvinhu zvakaitika panguva yacho niyo tikaita already mumwe wedu isi sainzi Jesu Masango mai tikaita zvawo takatenda kuZambia saka idea yekuenda kuZambia tariziva kuti yakanga yatobaka moto sekuti izvo kune vamwe vedu vakaenda ikoko kuZambia saka takaita saizvezvo takaramba tichitaura nezvazvo izvo tikamboda kuita nifunga munhu inonga vambokutaura kuti takambofunga kuti manguva tadii kuti tiende paPeter House apa tinokandana naPetro Bombo tisenda saka zvoke zvamatina saka nokudaro zvakazoitika nzvokuti izvo my brother manje vatapfurirana nabrother wangu tikati shamari iwe chiendisa neenda iwewe you know saka brother wangu ndobva asangana nomukomana futi akafamba naye ndobva vaenda ivo vacho but vakanga vasingazivi kuti vari kuenda vaingoziva kuti vanoda kuti vangoenda bedzi nekuBotswana saka vasvika muBotswana ndokubva vasangana narepresentative wezanu imomo akanga aripo ainzi Chigara saka Chigara uyu ndokubva apuhwa contact yangu kunzi atasiya kumusha uku kune mumwe wedu watasiya ikoko anonzi Wilfred Marimo aiko ikoko saka uyo akati no problem kubva matatawana contact yakatinake saka tangoti gare vaenda achaziva kuti vakaenda kupi ndawe vaenda ende hata kuzombogara tambeta any contact zvakati patonyungurawo tozoona inini pauya musikana abva kuBotswana akuti ndikutsvaga Wilfred ikati handini zvikati very good ndatumwa naChigara but ndine mapapers aya mareading papers ekuti vanhu muite basa kunoko rekurekruta vanhu saka inini idea yekuenda ndinayo but ndapuhwa basa kuno kuti ndida kurekruta saka ndakatangisa kurekruta ndiri kunoku saka zvandiri kurekruta vanhu vaya ndiri kungorekruta kuti hanoda kuenda nokuti ndo mazuva anga achitaurwa mazuva ekuti izvo kwa 71 after vanhu vape veterans nzanza kunana Sentinel kwaitika zvinhu zvoke zvaitika saka vanhu vakanga varoti vazive kuti what is happening saka ini ndenge ndane information yakati nake plus zvakare ndakutokwanisa kupa vanhu vokuenda nako saka takatisa kurekruta 71 kupera kwa 71 ndiri kurekruta zvangu zvakanangisa paya pavanhu paya zvinhu ndakazoita munyama mai vandanorekruta nomupurisa manje ndarekruta mupurisa Wasmith saka mupurisa uyu iye ngaine kapfungwa futi kekuda kupanduka futi saka ndokubva ati saka ndinofamba sei nokuti ndenge ndane mepo manje nokuti ndatumidzirwa mepo kuti ukabvapo mosvika saka ndenge ndakuziya manje saka mepi ndenge ndakaisa kuseri kwekarenda ndakaisa mumba kuseri kwekarenda kwene mepo unofamba wakadai saka mupurisa uyo tanzwa zvakanditika tozoona mangwani mupurisa ine handisi kumuziva kuti mupurisa ndikufunga kuti ndikomuridhi omwe wakangofanira vatiri kuendesa kwazvisa saka mangwana achoni zvakashanga ndada kuenda asi ndisati ndaenda iwe uri kuziva kuti uzikanwa iwewe kuti iwe uri kuti uri kurekruta vanhu saka ini wacho nongoti kurisa ndiri mupurisa saka zvandiri mupurisa ini ndinoda kuenda zvinhu zvandinoda kuti ndiende chinditaura kuti ndofamba sei ndikati kana kuri kusungwa ine kana ndichikutaura kuti ndo vana mutaura kuti unofamba wakadai mukabva pano mosvika uchiri kuti mebataidza nomupurisa ainzi Nyandoro alright no problem Nyandoro uyu ndapedza kumutaura yazvo kana Nyandoro iweka nhasi chaichai usazombomira bayona ungangoredwa iti any moment kupa uko iwe ndikaigara kuti ndikaisenza kuti tafara uko ndiri pa izvi mazuva ndenge ndiri garden boy paRed Fox Hotel apa ndiri garden boy saka ndiri garden boy papa ndiri kuita mwana chimunhu musoro wese bayiwa ndiri kuita basa guru kuta saka mupurisa uyu ndokubva wasimukanisisa kuenda asi iwewoka itosimuka as soon as possible ukanorara nhasi ukaona wapona nhasi une lake ini hana kuzorarama musoro ndakarara ndichifamba usiku hwese kuti nditsvage kundione ndigadzire zvinhu zvangu ndimangwana ndidii mangwana manje ndatora
training enda kubhulowa but ndakaita problem ukuthi mudzimai manje kuti nichamoti Sara akati no makambotiza futi amainini papa mukomu muningina wako yakatiza meni saka yola nditiza futi apa tindika mwana ka less than 6 months akati no maybe kufamba nekamwana yaka it's a very good thing zvakare anokwanisa ndinokwanisa ku deceive vanhu zvakasiyana siyana zvisho ndo zvakasiyana tova tabva kuno nechitima kusvika mubhuruwayo tabva mubhuruwayo machoni imi wataskorera mubhuruwayo machoni imi mangwana achoni ndobva tasimuka tati hande kuplum tree saka tiri murori yekuenda kuplum tree pane kamwoka wamuwane wengo varimo muri kuenda kupimi isa hapana anotaura chindevere hatikwanisi kutakura kuti kalanga chacho hatichizivi zvino vachibva vangokwenyana vega vanhu vanofunga pamuwanengo vari kuenda kuri kubvendamo kuya kwari kucrossa border shiwawo takasvikawo paplum tree zuva radoka tikaona it was our first time kuona masoja chichi matracks emasoja emapurisa pane a lot of activity kunge chiitika zuva radoka zvikanzi tobvunza tofamba sei zvikanzi imika chingoramba chikuramba nerodhe ndo bhodha racho nirori imunozongoonawo zvomunenge maita mupesa kati no problem sure takafamba tiri vatatu nekamwana tiri kuenda kwasiri kuziya ba ndobva saka vanhu vekuzimbabwe vaingocrossa vachienda uku vekuko kubotswana isi havana vanhu vari muborderline saka isi vatacrossa vatapinda taenda kwatoko saka tasvika pane kamusha zvikanzi muri kufamba sei tovataura nyaya dzedu so vakabva vanoti no vanhu vari kuda kuyambuka ndopatakadzine murume wacho no chimira imi chiregerai chigarai panapa after takasvika musi wechitatu so musi wechishanu ndiri kuenda ine kuFrancistown ndoziva ndine motikari panapa ndovandazokukwidzai saka mugarai pano saka tagara payapayapa kaine kapfuti kaike shiri ndawo ini semunhu ndaiziva baba vangu anotengerawo pfuti yeshiri ndakutowapfurira payapaya njiva dzese shiri havakutodya payapayapa chishanu chasvika ndobva tapinda mupikapu yake pataenda kuFrancistown tapinda muFrancistown tivatatu nemwana ndobva taona kuti hapanapa hatina imwe zvatingataura panapa chikara uyu ari kuno but kwekuti kwati maselfoni handayakwanisa nhamba pekupasa nhamba dzetelefoni saka the best way andingangoita panapa nekuti kutienda kumapurisa takubva taenda straight kuenda police station tasvika mupolice station tikati no tabva kuZimbabwe tabva kuZimbabwe tiri kuda kuti tione tina representative wedu anowezano anochikara toda tione soanzi achimbomirai wotaura pari mapurisa payapayapa kanzi ungavamire pano tichamudedza apa problem yange iripo rekuti nguva yacho niyo kune masedhi enge awandisisa maningi muBotswana muFrancistown vakenge vakuona kuti uri muZimbabwe vaibva kusunga kubva kubata ubva kudzosera kuno kana kuitwa anything zvinenge zvaitwa saka tiketi nekadhenja iwo tati gare payapayapa tobva tazoona chikara yasvika ndimuzivi ndimukomedi mari ati handini vheri kuti maita zvakanaka totaura payapa zvikanzi right nyaya iri panapa ndekuti ini ndakugadzira mapepa enyu kuti munge muchienda muende kuZambia that was 1972 kupera kwake kupera kwa72 vamwe vangu vana kuningina vangu vaenda kutanga kwana 72 havaenda hazvizvi saka zvaita saizvizvo remember kwatanga kwaenda Abel aenda kwabva kwazoenda futi ainzi Arthur futi atera mashure make indawo chitatu ndinenge ndinokuti Arthur ndindasanda ndindazomutumira manje mamuri group ende ndina muri group ndinoona kuti muningina wangu aenda zvakare saka teta sema zvikanzi auya kuno totoona tatenda tasvika pajeri taiswa muchitokisi ndaiswa mangu mega muchitokisi vadzimai vangu nemwana vaiswa muchitokisi kuti zvisaonana patiri zvakanaka kuti zvauya sei why taiswa muchitokisi isi zvinge zviri kuenda kuti security tiketi tisina kungwara zvokuti ngabva tasvika point kuziva kuti zvakureva zvakati takati hauchaziva nokuti kana vaswa muchitokisi iwo handiwo uchatonga havari kutonga
wewe dhapa mwenye wako mchitokisi mchidzukira umusha kana msabu anjase sukanzi tikugadzira mapepa yanyu gara mchitokisi tagara manya ndatonzwa mwana wangu inini vanhu vandaswa nawo mchitokisi manje vakutaura chikaranga ndimboda kuti ndichitedze ndiona kuti ndingachibate sei hachisi kubatika zvakanaka mwana wangu inini kamusikana kamwana kaenzela ina kari kutochema kari muningi kari mune mchitokisi ndikutokanzwa kati no problem tozoona vakomana vespecial branch vauya vekubotswana wachiniwo votibvunza kuti wai mauya kuno zvakamira wanwa toapawo story yedu esi kuti isada kunojoinamo kuzambia anzi no problem saka dzokera mchitokisi mumwenyano achakutoremo ramangwana rasvika tikaona chikaro wasvika nemapepa kati atorwa nesu kuairport tapinda taenda kuairport kuyakuyoko tazoona kuti tiri tega baya kune momo mazimbabwenzi enga akaswa ari muzvitokisi but amukazobvunza kuti kubva nyamba munhu vamwe vangotora nemuzimbabwenzi saka ndobva nisi paairport isiri asati ambokwirawo ndege tatarika tizvione tozvionero taita payapayapa nemhuri yangu tava taziva nemamwe mazimbabwenzi tato more than 5 topinda mundege isi hata we don't know kuti tinoda kuenda papi rusaka taingoinzwa kuti kune Zambia pakuti zori chatora direction ipi tamundege chikafu chauya kati takaguta nokuti taiti tona munhu wese arongopuwa chikafu tikati man asika tikati watazinda wakati tataona hostess kati adoti mukatipere chikafu chachiyachi saka chapera akoti taura chapera nokuti taifona chavedzwa ngechipiri no problem tosvika pa ndege hachaziva kuti kuenda upi tasvika ndege yomhara handi masvika parusaka airport tasvika parusaka airport vatasvikotambirwa nagawa uyo wedi gawa uyo saka gawa watitambira payapayapa ndiona nzi ufoti marimo saka ndadzimai kwava okay no problem uyu mwana ndoko titoka payapayapa nesu taiswamuka muchipickup kufamu kuripo kwenzi kufamu ndundurundurundu tava takurwa kwayo tapinda musaka tobva musaka patasipanga tikuenda kunana mumbwa kwaiwe tataiswa pafamu yaisa tasvika patikona handi mawandira akaita vanhu ipapo pane vakomana vechidiki ava pane vakawanda nevakadzi varipo nevana vashoma hapana vana wangu inive ndiye abvaita mwana weumaoko notibvunza kuti mauya sei that payapayapa but zvaindishamisa ndokuti izvo vanhu varipo vese vari kutibvunza vanotoziva history yangu yese vasati ndiyo zvokuti izvo nokuti kwengu ine system yange iriko yange yakanaka chaizvo kuti izvo vakaenda vaya vairikuta vaya ndo vaitaura nyaya yekuti tatumwa nemurume uyu akamira saka murume uyu azosvika manji ndasvika manji vanhu vavo vaakutaurira iwewe ndio vamwe vanhu vausati wamboona baya saka vanenge vachikutaura history kuti wakamira kwadai ukazomira kwadai uri makanika kaiva kuti makanika vanhu vari kufembera here ndakaona kuti aiwa vamwe vangu vaya vakapfuurawo nepano saka ndagara payapayapa vakuziva kuti vanzi no panapa ndobvagarwa rimwe dare rakaigara ndati handatogara mazuva akati kuti ipapapo vadzimai hanchatobva vaziva vakaenda vakugarawo kumwe ndiri kugarawo kumwe kwangu uko kembi asi tiri pakembi imwe chete saka ndo pakazonzi izvo iwewe unofanira kuti iwewe ini kurewewe unofanira kuti uende kurusaka iwewe kulilanda kunogara ikoko ini right nenzira yangu yekuziva kuziva makanika zvezvo ndobva ndatokurwa payapayapa ndasvika payapa parilanda payapa mulocation inonzi Rwanda ndo pandakaona ini bhutsu yandakanonga ipapapo ndakati inge ndiye munin'ina wangu wane bhutsu ndovanaona kuti akapfuura nepano pane umwe akanga atigarai kwaya mukuvana wesecurity ungosingaziva ndi wesecurity ainzi tsuro achingoti nguva nenguva aingondadhoseti murume wamai yake nena saka ndobata bhutsu yanaona kuti ibhutsu nemunhu ndakugadzira motikari payapayapa saka zvandikugadzira motikari payapayapa dzemusangano paive nemurume futi imwe mukomedi anga aripo futi ainzi Gauki
ndiye ngingari mukuru wezvetransport ikoko. Okay. Nyamba izvo tasvika vonguva yatasvika kunhikuru saka tasvika kwane problem yatisati taziva isusu manje. Okay. Kuti kuno kwaita kune problem kunoku. Kune infighting iri kuitika mukati mezano. Okay. Saka zvatasa izvezvo tagara paya uye mukomana wayo ndo aibva kumanikarenzi Sigauke. Zvikanzi toti gare ndizonzwa Sigauke unzi Sigauke atorwa tiri pariranda papa vakaita mulocation tikugadzira motikari pampaso tobva Sigauke anzi aenda. That was my last time kumuona. Okay. Anazomuona futi. Now isusu zvatasvika kuya ina anakuziva kuti tasvika panguva kuine problem yezanu muine problem yekuti kwemangobva mukuitwa congress yakanga yabvisa vananowero mukono vana mutambanengwe yakanga yabvisa most vakomana vese vechimanyika vese vabviswa papinda vakomana vakumasvingo. Okay. Saka ini ndapinda ndatoka natongogara kunzi isai uyu lalelano kuti avaneta anoga garaji uyu manyika uyu vanoona kuti ndazvizviziva manje kuti uyu nekuti ize manikarende anobva kumanikarende abviswa apa manje patransport. Abva aiswa kupi abva aiswa kufurandi kupi handikuziva. Ndauda kubatawo kuti ndizive ndikaziva kuti kuno pane problem. Problem iri panapa ndeyekuti pane kaproblem kadukuduku but maybe kachapera. Saka tati garei ini ndatodraftwa papa nekuti tasvika chaitika ndechekuti chiwaenda kunge usingazotaura ba iwewe sewe kuti unoda kuitwa zvakati unoda kuitwa zvakati iwe unge usingazotaura iwe waingotaura zvokuita woteedzera zvikuda kuitwa ikoko. Whether uchida kuenda kufurandi hawaikwanisa kuti ukwende. Patakasvika chitaida kuti ndione kuti makombidzi unoawana kupi vanonzi kombidzi munhu akaita sei ndisingazivi kuti vanhu vese vari kuti ndo makombidzi achimani. Waida undione zvakare futi akamira wani hawaikwanisa. Saka tagara paya apa zvikanzi munofanira kuti muende kutraining. Ndiani manje aitaura? Vakuru. Administration. Ini ndakutosenza ndakupota ndichisenza ndikadrive motikari ndienda kuliberation center which means ndatoitwa drafted ndatotorwa already which means ndatoiswa maadministration yekurei manje. Taigara mumakomo yehondo vakaimanya takavatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yehondo vakaimanya takavatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana magorira mumakomo vakaimanya takavatesa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.